Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, I have a confession to make. Inini I am 2 months pregnant, but I want to terminate this pregnancy. Please don't judge me. Nekuda kwekuti ndini ndakapfeka bhutsu ende ndini ndiri kunzwa kushinya kwadzo. So I want to ask kubvawo kumacousins kuti ndeapi mapiritsi andinofanira kuti ndinge ndichinwa ekuti nhumbu iyoyo ingobva ipapo. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please let us try to cancel her in the comment section. Hanzi ndafunga kubvisa nhumbu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomana Shi boy, please hide me. Nyaya yangu yakadai. Inini ndiri mukadzi ane 36 years. Ndakamitiswa ndichiri ne 20 years. Baba vemwana vainge vachitoziva kuti ndivo muridzi wemwana, but ever since mwana uyu achikura, ivo havadi kutumira mari yekuti mwana uyu ange achibatsirikana. Mwana wekutanga, mwana musikana, paakanga ava ne 2 years ndakabva ndaroorwa neumwe murume tikabva taita mwana mukomana. After that murume uyu ainge andiroora akabva azowana imwe girlfriend, vakabva vatizirana vakatanga kugara vose, isusu tikabva tarambana. Ndakati ndarambana nemurume uyu ndakabva ndaenderera mberi nekuchengeta vana vangu 2 ndiri single mother, but vana ava vainge vachigara naamai vangu kumusha, inini ndichigara ndichishanda kuno kwandiri kunyika yevatorwa. Mwana musikana uyu akati ava ne 12 years ndokubva azomitisiwa nemurume wemunhu. Uyu munhu akamumitisa ainge atori muvakidzani wedu kumusha ikoko. Nyaya yakabva yanoripotewa kupolisi, but zvakabva zvashaya basa nekuti mwana uyu wangu aipota achienda kujeri ikoko achiti buritsai murume wangu, nekuda kwekuti inini handina kubatwa chibharo pandakasangana nemurume uyu pabonde, takatoita zvekubvumirana. Murume uyu akazogara 6 months bedzi ari mujeri. Achidzoka akabva atanga kunetsana naamai vangu pamusha. Zvekare vainge vava kutouya vachirara vose muyadhi yamama. Takasvika pakuti it is better mwana wangu uyu aende kumurume, but still mwana wangu akati aenda kunogara kumurume aipota achidzoka achibira amai vangu chikafu uye nezvinhu zvandainge ndichichengetesa amai ndichitumira kubvawo kuno kwandinoshanda ndiri. Aiti kana akaita zvinhu izvi aizviitira kuti ange achisapota mhuri yekumurume uko kwaainge ava kugara. Inini ndakabva ndaenda kumusha ndikanotora mwana wangu, ndaona kuti hapana zvazvainge zvichibatsira, ndikabva ndauya nemwana wangu kunyika kuno kwandiri yevatorwa. Ndakabva ndambogara naye pasi kuti ange achiona kuti akakanganisa, ndikamuendesa kuchikoro. Iniwo kunyika yevatorwa ndainge ndichigara neboyfriend yangu, but mwana akabva atanga kuita maboyfriends hobo. Boyfriend yangu yakabva yanobvisa tsvakirai kuno kuvabereki vangu. Then after 2 weeks ndo pandakabva ndanzwa kuti mwana wangu ainge achitorara neboyfriend mumba. Bhuti vangu vakabva vamutora vakabva vagara naye pasi vakamutsvakira basa remushopu, uko kwaakasvika akatanga kuita maboyfriends hobo kusvika atiza kwava kunogara neumwe murume. Inini ndakanetseka kuti ko mwana wangu ari kupi. Ndikabva ndanoripota kumapurisa as a missing person. After 5 days takazobata kuti mwana wangu uyu ainge achitogara nemurume. Takati tichisvika ikoko kwaainge ava kugara akabva atanga kundituka. Achindituka akati kwandiri, ndinokuripoterai nezvamuri kundiita, asi nyaya yangu iri pakuti ndodii nemwana uyu, uye imba yangu ndanga ndati ndawanawo murume after 10 years of being single. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, ndiudzeiwo kana maposta mukoma. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine mukomana wandinodanana naye. Saka mukomana uyu ndava ne2 months tichidanana, but now mukomana uyu ava busy nekudanana nevamwe vasikana. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti ndini ndainge ndichitomutengera hembe dzekupfeka, chikafu. I'm the one who has been providing. Ndakamupinzisa basa musports scene. Now ava kushanda ende ava kupfeka zvakanaka, ava kukwanisa kutobhadharawo rent nezvese zvaanokwanisa. Saka hasisina kana mafeelings neni. Saka ndiri kutotsvakawo madzibaba kana vanhu vanoziya zvemupfuwira. Please help me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hanzi ndiri kutsvakawo recipe yemupfuwira. Zvakangooma hazvo Vedu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Mukoma isusu takafamba, saka kufamba kwatakaita tainge tapinda dambudziko. Mumba medu mainge muchitooneka chipoko. Chipoko ichi chiri kunzi kune vamwe bamunini vainge vachishanda kumayadhi. Saka hanzi vakabva vazonetsana noumwe mukadzi wavainge vava kugara naye kumayadhi ikoko, ndokubva vazoponda mukadzi iyeye. Saka mumhuri tiri kupota tichiona chipoko chemukadzi uyu akaurawa naBamunini Vedu. Bamunini hanzi vakaita zvekutema mukadzi uyu nedemo. Zvinhu izvi hanzi zvakaitika mugore ra1999 ende ivo Bamunini mukomanashi vaiva munhu wekuti aitozivikanwa panhau dzemagirlfriends. Saka hanzi vaigara vakangorovana nekuda kwemagirlfriends. Bamunini munhu aisabvira mumadress. Saka nerimwe zuva hanzi mukadzi uyu ainge achigara naBamunini Vedu akabva atanga kunetsana naBamunini nekuda kwekuti Bamunini vainge vauya negirlfriend kumba vachida kurara mumba imomo negirlfriend yavo yavainge vauya nayo. Saka mukunonetsana hanzi ivo Bamunini vakabva vati kumukadzi uyu, zvandiri kuita izvi inini handichakudi pano, ibva pano uende kumusha kwako. Then mukadzi uya akabva apindura kuna Bamunini akati, hapana kwandinoenda, neniwo ndiri kuda kugara pano ndichiitawo maboyfriends angu, iwewe uchiitawo zvako. Zvinhu izvi pazvakaitika hanzi mukadzi iyeye ainge atori nepamuviri paBamunini. Saka mukunonetsana mukadzi uyu akabva aenda ndokubva anoripotera Bamunini vangu kuti vainge vauya negirlfriend mumba. Akaenda akanoripotera kuvanhu vavainge vachishandira, nekuti pacho pavainge vachigara vainge vachishandira varidzi vepamba ipapo. Saka akati aenda kunomhangarira Bamunini vangu, vanhu vaya vakazozama kuti vange vachiyananisa Bamunini vangu nemukadzi uyu wavainge vachigara naye, but Bamunini vakabva vati vainge vava kusatomboda zvemukadzi uyu, asi vainge vachiti iye mukadzi uyu anofanira kumiswa basa kubva adzingwa. But vanhu vacho vakabva varamba kuti iye mukadzi uyu ange achisiyiswa basa, nekuti Bamunini vainge vachishanda mugarden, mukadzi uyu ainge achishanda mukitchen. Varidzi vepamba vakabva vazodivhaidha dzimba dzavainge vachigara. Bamunini vainge vachigara 2 rooms nemukadzi wavo uyu, asi vakabva vanzi umwe neumwe achange achigara muroom make. Ivo Bamunini nemukadzi uyu hanzi vakatombogara kwenguva yainge yakati rebei, umwe neumwe achingogara muroom make, umwe neumwe achingozviitira zvake. Saka ivo Bamunini hanzi vaingoramba vachingounza magirlfriends avo ainge akasiyana-siyana mumba mavo mavainge vachigara, asi mukadzi uyu hanzi akambotishingirirei achingogara ari 1, ndokubva azotanga kudanana noumwe murume ainge achishandawo panext door. Bamunini pavakazozviziva kuti mukadzi uyu ainge achipota achiunzawo umwe garden boy ainge achishanda panext door, ndo pavakazotanga kurwidzana nemurume uya aishanda panext door, zvekare vachirova mukadzi uyu. Asi mukadzi uyu akabva audza Bamunini kuti since iwewo wakati hauchandide, chindisiya kandirarame upenyu hwangu hwandinoda. Hanzi ivo Bamunini ndipo pavakabva vatora demo. Zvinhu izvi zvakaitika pamba painge pasina kana munhu. Hanzi mukadzi uyu ainge achitoaina ari mukitchen. Ivo Bamunini nemukadzi uyu vaingoita zvekungotukana, umwe ari mumba umwe ari panze. Saka Bamunini hanzi vakabva vamhanya ndokubva vanotora demo kwava kunopindira mukadzi uya ari busy kuaina, ndokubva vatanga kumutema-tema nedemo.
Ivo Bamunini vakati vapedza kutema mukadzi uyu nedemo ndokubva vatora zvimapisi vakabva vaisa mupoto vakabika sadza. Vakati vapedza kubika sadza, hanzi vakangosiya vapakura sadza riya nenyama yavainge vabika vakangoisa patebho ndokubva vatora hembe dzavo ndokubva vatiza. Varidzi vemba pavakadzoka, pavakaona kuti mumba mavo mainge maponderwa munhu, ndo pavakabva vaudza mapurisa. Bamunini vangu vakabva vatanga kutsvakiwa. Ivo Bamunini hanzi vakangokwira motikari dzainge dzichiuya kumusha. Vachisvika kumusha, Ivo Bamunini ndokubva vangozvisungirira. Bamunini vakazotongoonekwa vakatongozvisungirira vari mubedroom mavo. Kuvigwa kwemukadzi uyu ainge aurawa naBamunini kwakanetsa, ende isusu takangokurawo tichingoratidzwa guva remukadzi iyeye. Mukadzi uyu akatovigirwawo mumusha, asi akavigirwa kustendi kwaBamunini. Ndo pari kubva dambudziko rose mukoma, nekuti hanzi mukadzi uyu paakatanga kupfuka, hanzi vana mudhara pane zvimwe zvavakazozama kuti vange vachiita paguva remukadzi iyeye, nekuti tichikura isusu takaudzwa kuti mukadzi uyu hanzi veukama vakazongouya nemutumbi wemukadzi iyeye ndokubva vangosiya vatsveta coffin pabedroom raBamunini. Saka hanzi rufu rwacho rwakazotoitirwa pastendi paBamunini, asi zvinhu izvi hanzi zvakaita about 2 weeks kuti mukadzi uyu ange achizovigwa. Chakakonzeresa kuti mukadzi uyu ange achitora nguva refu angori kumochwari asati avigwa, hanzi hama dzemukadzi uyu dzainge dzichiramba kuti dzinge dzichienda kunotora mutumbi wemukadzi iyeye, nekuti vainge vachaja mombe 45. Vakati kana mukatipa mombe 45 tinokwanisa kutora hama yedu tobva taenda tonozvivigira hama yedu, asi kana musina mombe idzodzo torai nyama yenyu mudye. Vana mudhara nevamwe veukama hanzi ndipo pavakazounganidza mombe dzainge dzichikwana idzo kuita 10 ndokubva vataurirana nehama dzemukadzi uya vakavaudza kuti ndo mombe dzavainge vaunganidza. Vainge vachikumbira kuti hama dzemukadzi uyu dzinge dzichibvisa chitunha chemukadzi iyeye kubva kumochwari, vachiitira kuti mukadzi iyeye ange achiradzikwa. Hama dzemukadzi uya dzakabva dzabvuma. Vana mudhara ndokubva vasenga mombe dzavainge vaunganidza vakaendesa kumusha kwemukadzi iyeye. Hama dziya dzikabva dzati it is fine, tichandotora mwana wedu tobva tamuviga. Asi zvakazoitika ndezvekuti hanzi veukama vakazoshamisika pavakaona motikari dzainge dzakaita queue dzichiratidza kuti dzimwe dzainge dziri dzefuneral dzichiuya nechitunha chemukadzi uya. Hama dzemukadzi iyeye hanzi dzakangoburutsa coffin ndokubva vaita chivanhu chavakaita. Zvose izvi vakazviitira pastendi paBamunini. Hanzi vakati vachiita chivanhu chavo, hanzi vaiva neimwe mbudzi yavainge vainayo ndokubva vavhiya mbudzi iya. Demo racho ravakashandisa pakuuraya mbudzi iyoyo, hanzi vakatora demo iroro ndokubva vavhura coffin vakaisa demo iroro mukofini umo mainge muine mukadzi ainge apondwa naBamunini Vedu. Ropa rembudzi iyoyo hanzi vakabva vasiya vamwaya pamusoro pekofini ndokubva vakwira mumotikari dzavo ndokubva vadzokera. Vana mudhara hanzi vakabva vazotora chitunha chiya ndokubva vaviga, but mukadzi uyu akavigwa next nepakaradzikwa Bamunini. Saka mukukura kwedu zvinhu izvi taita tichizviudzwa nana mudhara, but vainge vasingade kutiudza zvose zvakanyatsokuitika. Vaingotaura vachingopa like my examples zvekuti paya kana mukanetsana mudhara ndo pavaikuudzai kuti musaita mhirizhonga nekuti munokwanisa kupedzisira mazopondana, but vaisada kunyatsokubuda pachena kuti chii chainge chichiitika. Zvekare mukukura zvinhu zvaitotinetsa kuti ivo vana mudhara vaipota vachiungana gore negore, but vaiti kana vakaungana it doesn't matter kuti umwe anenge achigara kure sei, vaingouya vobva vaungana pastendi ipapo paBamunini, ende pastendi paBamunini patova padongo. Wese akazama kuti ange achivaka imba yake pastendi paBamunini, imba iyoyo inokwanisa kungoperera pawindow level. Asi ndine imwe hanzvadzi yedu uyu akabva mukufa, ndiye ainge amboshingirira nekuti ainge amisa 2 rooms dzake pastendi ipapo, ende asati afa ainge akatotaura neni achitoti bhuti, ndikuda kuenda kunotenga mazenge eimba yangu kumesina, ndikuda kuti kana ndikatenga mazenge iwawo ndobva ndangobatisa pana malaicha. Akabva atoenda kumesina akatondiudza kuti bhuti ndabatisa mazenge angu ava kutoenda, ndichazotsvaka vanhu vanokwanisa kupfurira paimba yangu. But akangoti achingodzoka ndokubva tazotonzwa kuti hanzvadzi kwainge kusisina.
ende kamufiro kakaita hanzvadzi yedu ndo kamufiro kanoita munhu kana ukaramba uchingoshingirira kuti umise stendi yako pamusha ipapo painge pari paBamunini. Tine vamwe vatete, kamufiro kakaita hanzvadzi yedu ndo kamufiro kakaita vatete vedu, but ivo vakatofa tichitori vadiki. Vatete ava hanzi vakangomuka vakazara ropa rainge richirakidza kuti rakabuda nemumaziso zvekare rikabuda nemumhino nemumuromo, rimwe rairakidza kuti rainge rakabuda nemunzeve. Hanzi ropa rainge rakazara pacho pavainge vakawanikwa vakafa. Ende kune vamwe mukoma vatakangokurawo tichingonzwa kuti taiva namukoma uyo ainge ari firstborn yemumhuri. Mukoma ivavo vakangopondewa vachibva kubhawa, zvekare vainge vazama kuti vange vachimisa musha pastendi ipapo painge pari paBamunini. Saka uyo hanzvadzi yedu akati achibva kumesina ndokubva asvika kwacho kwaainge achigara neboyfriend yake ndokubva vatanga kurwa. Saka mukunorwa hanzvadzi yedu hanzi akarohwa neboyfriend yake, ende zvinorakidza kuti akarohwa mumusoro panzvimbo painge pasina kunaka ndokubva atanga kurwara. Hanzi aingoti musoro wangu, musoro wangu, musoro wangu, ndokubva azonoadmitiwa kuchipatara. Akabva aonekwa kuti ainge aine ropa rainge rakabundira mumusoro, ndo zvakabva zvamuuraya. Hatina kana nguva tabva mukuviga hanzvadzi yedu iyeyu. Isuwo mukunokura taipota tichiona kuti vana mudhara, vana tete nevamwe vana bamukuru nevamwe vana Bamunini vaipota vachiti pagore poga poga vaiungana, zvisinei kuti vamwe vana bamukuru nana tete vainge vakavakira kure neisusu kwatainge tichigara, but vose vaitoti pagore poga poga vaipota vachidzoka kumusha vobva vaenda padongo ipapo painge pakavakira Bamunini. Hameno kuti chivanhu chavo chavainge vachiita chainge chiri chivanhu chainge chakaita sei. Ende vaiti zuva ravanenge vaungana, ivo vana mudhara vaiti kana vari pastendi ipapo vairara mune dzimwe dzimba dzainge dziri pastendi ipapo, but dzimba idzodzo dzose dzainge dzakaita zvekudhirikira mukati. But hameno kuti vairara vakaita zvekuita sei mudzimba idzodzo, nekuti dzimwe nguva waizotoona makuseni vava kubuda mudzimba idzodzo dzinenge dzakadhirika. Ende vaiti kana vakapedza kuita zvacho zvavanenge varara vachiita pastendi ipapo, umwe neumwe aingobva pastendi ipapo akananga kumba kwake. Kunyangwe vamwe vana vatete vainge vachigara kure vaisambodzoka kana kumba kwedu, nekuti isusu pedu pamusha padhuze nepastendi paBamunini, ende isusu ndisu tiri kunyanya kuona zvacho zviri kuitika pastendi paBamunini ipapo. Saka vana vatete ava vainge vakavakira kure vaisamboti kana vakabva ipapo pavanenge varara vombotanga vauya kuzodya nekugeza vasati vadzokera kumusha kwavo, vaingobva ipapo vakananga kumabhazi votonokwira vodzokera kumamisha kwavo. Ndo zvakakura zvichiitika mumhuri medu mukoma. Vose vanhu vakuru ava vose vakapera kufa mukoma, tangosara tiri vana. And recently tine hanzvadzi yedu yakabva mukushayika, ende zvinhu zviri kutishungurudza. Pekutangira kana tikati tiri kuda kuaprocha family yacho, pacho pekuti tinoti tinokwanisawo kuzoripira pamombe dzacho dzakasiya dzisina kupedza kubhadharwa nana mudhara, hatikwanise kuti tinge tichiunganidza nekuti mombe dzacho idzodzo dziri kudiwa dzakawandisa. Kwacho kwatakafamba takabva tanoudzwa kuti malights anopota achionekwa pastendi paBamunini hanzi chipoko chemukadzi iyeye. Kunyangwe pangu inini pandakavakira ndakatomboudzwa nomumwe wangu kuti ndakati ndichipfuura nepamba pako ndakabva ndaona umwe munhu airakidza kuti ainge achitamba achita kunge anotambisa malights. Saka iye akati pandakaona munhu ainge achitambisa malights iwawo ndakabva ndafungidzira kuti vana vainge vachitambisa masolar lights. Anototi ndakatombodanidzira kuti ko muri kutambisireiko malights, asi munhu wacho hanzi haana kana kumbopindura kana kuita sei, akangoenderera mberi achingotambisa malights iwawo. Pandakabvunza mudzimai wangu nekuti panguva yacho ainge ari kumusha, ndokubva ndamubvunza kuti ko unoregereiko vana vachitambisa masolar lights, but iye akabva ati vana havana kana zuva ravakambobva vatambisa malights, nekuda kwekuti malights iwawo ndinoti kana tapedza kubika ndinobva ndatora malights iwawo ndobva ndaenda nawo kubedroom. Saka ndakabva ndazoziva nawo patakafamba kuti saka zviya zvakaonekwa neumwe wangu ainge asiri malights but chainge chiri chipoko. Kumashure uko mudzimai wangu akatombobva pamuviri. Chakaitika paari ndechekuti akati abatira pamuviri, saka aingogara achingorwara rwara. Ndikabva ndati kwaari chimboenda unogara nevana kumusha wakazorora, inini ndozotevera. Saka iye akati
ava ikoko kuZimbabwe paakazondiudza kuti ainge abva pamuviri. Akati zvakaitika ndezvekuti ainge akatomira padara achisuka ndiro ndokubva aona kuti kumashure kwake kwainge kwakamira umwe munhukadzi. Iye paakacheuka anoti munhu iyeye kamufambiro kacho kaainge aita kainge kasiri normal, ndo zvakazoita kuti ange achitevera kwacho kwaakaona mukadzi iyeye achienda, nekuti mukadzi iyeye anzi akangobva pacho paainge akamira pakati pechivanze ndokubva anopoterera kuseri kwekicheni. Mudzimai wangu ndokubva atevera. Paakaenda kuseri kwekicheni hanzi ndakaona umwe mukadzi ainge akamira akandifuratira akabata demo. Mudzimai wangu akati ndakabva ndangonzwa dzungu ndikabva ndadonera pasi. Iye anoti paakamuka ndo paakabvaona kuti mimba yacho yaainge akatakura yainge yatobva. Saka mukunofamba ndinewo zvimwe zvinhu zvakawandisa zvandakaudzwa mukoma, ende kufamba kwatakaita as a family tainge tisiri united nekuti pane vamwewo vakatoramba kufamba nesu. Saka ndo zvimwe zviri kundishungurudza nekuti mukunofamba inini ndakabva ndatoudzwa kuti pacho pakabva nhumbu iyo yainge yakatakurwa nemudzimai wangu, hanzi ropa rakadeuka ipapo. Hanzi pane umwe munhu wemumhuri akabva atora ropa iroro ende ari kutoshandisa ropa remwana wangu, zvekare ari kushandisa mweya wemufi. Saka zviri kunzi kana mukadzi uyu shungu dzake dzikaramba dzichingowedzera achasvika pakuzotoparadza dzinza rose, nekuti 1 akapondwa. Nhasi uno mweya wake hanzi uri kuramba uchingoshandisiwa. Ndo nyaya yatiri kusangana nayo semhuri mukoma Nashi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Vedu as a WhatsApp voice note. Vakabva vatumidzira zvekare another message vachiti munhu wacho watakasvika tikabata chinonyanya kundirwadza paari ndezvekuti ndakakurira naye and we were so close, ende munhu uyu ari kunzi ndiye ari kushandisa mweya, zvekare ndiye akatora ropa rakadeuka apo mudzimai wangu paakabva mimba yaainge akatakura at that time. Kana ndikazvifunga ndinopindwa nemweya wekuti kana kuponda munhu kuri nani, Mwari havo vanokwanisa kuzonditonga, nekuti mugrupu akangoisa message achiti inini handingatongerwe mhosva dzandisingazive. This whole thing is not going to affect my children and I am here to create a better life for my children. Saka I am not going to waste my time and my resources ndichiti ndiri kuunganidza mari yekunoripa mhosva dzakaitwa neumwe munhu. Things don't work like that. Ndo imwe message yekuti kana ndikaiverenga ndinobva ndanzwa ndichibatikana nemashoko atakasvika tikaudzwa kwacho kwatakaenda tichitsvakawo rubatsiro. Vedare ndo message yechitu yandakazotumidzirwa ichibva kuna mukoma Vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section, nekuti mukunotaura kwavo vairakidza kuti vakabatikana. I'll be back with more episodes.